Ngatigamuchire maoko kudai. Ndinotenda. Abwino. Zvakanaka vazukuru. Ndonoriringa pachiono changu ndona harina kunomira manake ndinoti kwai vainaikwerewe. Ndacherechedza ndaona vazukuru vangu vapinda muno mukati medare. Ndatsvaga raramo yenyu handina kuona yakamira zvakatambanuka. Chii nhai vazukuru chiri kukunetsai mukati meraramo yenyu mumusha? Tiri kutambura sekuru. Apa ndikayanga neme masara pwere seka nango vakuru adayamba dafirisei. Iko zvino kana ndakacherechedza ndiri kuona masara Iya! moga vazhinji vakuru vabereki vakapera kuparara. Chokwadi sekuru. Zvino yanga nani imwe mbumba dzakaseka vana vangu nomakupatana zvakuipa. Chitarisai muone iko zvino imi pwere moga masara maakurarama muchibatirana mishonga yakashata. Iyi nkani nyamabwerera pano ndeyekudziva nayo kuti muntu achite zvakurota kuti ine ndarota zvakuti ai ai. Nawo- Iyi nkani ndeyekudziva retu kuti ine ndapata mangwara refridati mangwara yakuti yakuti ndo nkani yamabwerera ara pasi. Nhau yedare renyu ramafambira pano vazukuru harisi dare rekutsvaga kuti tiri kukanganiswa nani paupenyu. Idare ramunotoziva kutoti ririto nemunhu pakati penyu ari kutoziva kuti ndakabata zvangu zvakadai zvakadai zvandiri kukanganisa nazvo mhuri. Chokwadi sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Apa tifuna kuyamba ndikayangana pasi pechichanga baba kuchoka dzina kuti uyama apa. Saka shoko rangu rekutanga ndiri kuda kukurukura pamusoro penhau iri kubuda pagirazi rangu apa ndikacherechedza. Ndiri kuona pari kubuda zita rekuti William. William nduboni. William ndeupi apa? Chabwino ita tirewe murapazi tiyambe tidzive Garei, kuti garei. nkani dambira paponi napaponi kuti rero zvaima paponi uye zvachitatani. Zvakanaka muzukuru wangu William, nguva yakwana yekuti tichitanga kutaura newe tichikurukurirana nekuonesana kuti nhau yedambudziko riri mumusha riri kukonzerwa newe rakatangira papi uye mishonga yako ukaibata sei nasei kusvika kuti mhuri imwe yese izotanga kuchema newe nhasi. William nduboni. William ndeupi? Sumudza manja roni. Sumudza maoko Aya wagare pasi. sumudza manja udagara pasi ufuna kumanya kubona. Sumudza maoko wagare pasi pako usasimuka hako. muzukuru. Uri dani William. Wakadii hako William? Ndiri makadii sekuru. Chabwino apa kubwera kumachita kwese mudai matana. Kuuya kwamaita kuno kune kugara kwamakaita ipapo makamira sei ukama hwenyu? Tinongova vamwe chete. Iwe ndiwani pa pamhuri. Iwe uri chii padungwe wauya Isa naro? kwanya pasi. Isa ruoko rwako pasi. Ini ndiri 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 wechi number 2 mukuru. Mukuru nduboni. Mukuru ndeuyu. Ndiye mukuru. Ndiye mukuru anokukurira uyu. Ndiye mukuru Ah, anokurira. uye ndasvika ndakubata pamwe. Uyo tichasvika paari takamubata zvekare tichakurukura naye nhau dzake. Ko kumbumba mudai matani kumbumba. Ko imi kupwere muri koko makamira sei ukama hwenyu? Rewa ndiwe William. Vana nevava ndine vanun'una vaviri. Munanga nduboni. Munin'ina Ndiye ndeupi? anonditeverera. Munanga wacho nduboni. Mumwe zvekare munin'ina Umwe kuno. ndeuyoyo. Iwe bora kuna dzako. Bora Iwe kuna dzako. munin'ina ibva kune vana uya. Chaza bhachi asi kutsva. Bvisa bhachi. Kutonowa asi kuora matenda. Uri kurwara here kugara wakasungirira mubhachi? Minangona zvikwambo kambachi. Musoro undirwadza sekuru. Ukora chani? Musoro. Saupinda mhepo. Saka uri kunzwa chando? Eh. Ah, ora pasi bhachi rako pfeka. Zvakanaka, chipiwa hako bhachi rako upfeke muzukuru. Iyo kana kuino fenda kuno iyo katsutsva. Iyo mutsvuku yogara zvakanaka unosevera kuno kune vamwe. Zvakanaka. Imwe nkani yamukuchiita yese machita nkani yakuwirirana machita nkani yakuwirirana. Naimi vazukuru zvamurapa nhau yekupinda muno mudare rasekuru kuti mubatsirwe maita zvekuwirirana here maita zvekudii apa mamanikidzano mawirirana madii Aiwa ini ndakatoona kuti mhuri iri kutambura. Ai ai. Ndakatoona kuti Iwe vana dikira iwe. iwe usamhanya kutaura zvakutaura pindura mubvunzo Nkani yami iri pekuyamba rero. nhau yedare renyu ramafambira pano haina kutanga nhasi Kudayamba kubwera nangu atsikana ndupona pona dayamba kubwera. vakatanga kuuya vana venyu vasikana apa imi vasikana imi vakatanga kuuya ndekuno Ndikudayamba kubwera. ndimakatanga kuuya kumatare Chokwadi sekuru. Uye ndapata wana zvimpepo zvimashava ari kuona. pane mumwe musikana akabatwa nechishave achimanifesta ndopa Asara panze uyu arapa. Asara chani? Uri kumasiku yako? musikana wangosara panze uri kunguva yako handiti Aiwa, koita Wasara wangosara chani? panze wangosara vakabazara. Babazara. Yofeta kuno akwano. Seberana seberana mukwana mese baba panambozama. Baba vane blue sekuru padhuze nepane jira rasekuru apa. Iro rakachena dhondo ari. Sakoshekere makumbo, makumbo ayaberekane kana makagara muno mumatare. Zamanike makumbo. Makumbo ayaberekane zvakanaka. Mudayamba kukwera nkani yanu ikayamba kutenderera kuti a vantu vatigona kukwera navo rini. Pamakatanga kuuya imi muchitanga kubatsirwa muchiona pagirazi zvamaiona matare enyu achibatwa, handi makamboreva kuti a tateguru vanhu vatiri kubata nevatiri kuona apa pagirazi apa kuti vave kunoku havabvume kuuya, ndo zvamakamboreva. Chokwadi sekuru. Tikayangana nkani iri nawe yamanje. Endi ndakacherechedza padare renyu iri ramakagarira muno nhasi harina kutanga manje, nderekare dare. Iwe munangu ndo ari masi adani? Iwe mumwe wacho ndiononzani? Una blue. Ndonzi Musa. Musa. Unonzi Musa. Ukudzora ndabatiwa pamwe. Uri kuzviziva here kuti wakabatwawo zvekare? Una nharo? Une nharo here kana kupikisa? Handina. Penango kudairira manda, penango kuchaka. Pamwe uri kudairira kutya kana kuti kutyisidzirwa taura. Ah, kana. Asi nkani yako indi yakupata uchidziva ke. Asi nhau yeurombwa hwako hwawakaita iwe uri kutambudza mhuri, wakaromba uchitoziva kai. Ah, kwete. Ndaingiwa munhu wekuti ndongoda kupinga musha kune divisi. Ndobva zvashanduka zvikabva Inga unzi. Inga unzi. Ene nawo kundimhanyira, ukada kumhanyira ngati wete makuseni unopanyera. Zvanzi usade kundimhanyira kunge weti yekuseni inokurumidza kubuda isina kugomerwa. Zvanzi ukadaro unondipa kuti ndikuomesere, ndoda kurerutsa. Ine ndikureva kuti nkani yako iwe udapata mangwana nakudziva ka. Zvanzi ndikutaura kuti nhau yako iwewe yekubata mushonga ukabata zvekutoda ka uchitoziva ndikuda kutora mushonga wangu. Ndizvo kana kuti kwete? Ndizvo here kuti hazvisi? Ndizvo. Chabwino. Zvakanaka. Iwe William. Iwe William. Ndakabata mushonga ndito mushonga uyu uri wokutisimbisa. Asi mushonga uyu. Ai ai iwe William nawo kunzvenga. William usanzvenga. Mushonga udabata nawo wanga mushonga urikawo uchifunza mukadzi wako kukomborewa. Mushonga wakabata iwe hauna kupiwa here mushonga utsvaga mushonga urikawo uchifunga kuti mukadzi wako. Ndakanditora mushonga urikawo. Ndida kuti mukadzi wangu ndaifungidzira kuti mukadzi wangu anohura. Saka ndatora mushonga urikawo uya. Mushonga uya uya wakagara mumba. Handida kuziva kuti mushonga uyu ndatora chikerema chouraya mhuri yangu. Alright. Ndakaona mhuri yangu yongorashuka yongofa. Ndichiti kuda mushonga uyu uchadii? Ndobva ndati uya ndachito aizviita uya ndobva afawo futi. Ubone. Uya ndaifungidzira. Anyenga mukadzi wako. Anyenga mukadzi wangu ndobva afa. Handida kuziva kuti ndatora chinhu chotambudza pamba pangu chotourawa nehama dzangu. Hama dzangu dzakupera. Nevana nevana vongoti muroyi uyu, muroyi uyu. Ndochaya kuti ko zvandakagotora mushonga uyu ndichiti ini ndokuraramisa ndokuteya mukadzi zvino kana ndongoi muroyi chikwambo chaichiri. Iwe kumusha kuponi. Naiwe kumusha ndekupi? Kwasejuru. Kwasejuru ndokupi ko? Sanyati. Sanyati. Ndokara kusanyati? Eh. Ndokwamabva mesa? Eh. Ndokwamabva mesa kusanyati. Hongu. Saka iwe ona apa ina ndezvekutenderana siyana nedzimwe n'anga dziye dzinotenderana. Saka Simon vazukuru ini nangu tateguru Tasvu handiite zvekutenderana ndakasiyana nedzimwe n'anga dzinokutendererai. Ini ndinokuti idyo kamwe chete. Vanhu apa kuuya kwese kwamaita kutatu vandabata 2 apa. Pakuuya kwamaita neuwandu hwenyu chokwadi ndataura ndechekuti ndabata vanhu vaviri imi mukoma nemunin'ina makagarisana. Ndimi vandabata. Ndimi mabatwa huroyi hwapedza. Pane akumanikidziwa apa kuti ini ndiri kudaira kumanikidzwa. Pane akumanikidzwa here kuti Iwe Musa. kudaira kumanikidzwa? Sekuru. Ewe Musa, uri kumanikidzwa here kuti iwe kudaira kwandikuita ndiko kumanikidzwa? Kwete. Koyo Musa wakatora mushonga wachani? Koyo Musa wakatora mushonga we? Wokurima. Wairima chani? Wairima chii? Ndairima mbeu mumunda mangu titi kuda zvingaita zvinowanda. Saka wakatora mushonga chichidawanda. Saka wakatora mushonga kuti uite gore kawanda. Hapana zvakabva zvadokanganisika. Kana mhuri yangu chaiyo chaiyo kuti igarewo zvakanaka mudzimba nevana hapana. Ukuona nkani yoenda kubatira. Chitarira une nhau yapakuti ubatwe. Iwe mushonga watatora refu wokurima. Iwe mushonga watora chokwadi uchiti mushonga wokurima. Asi mushonga wokushanda kwaene kurima kwacho. Asi kushanda kwemushonga iwoyo kurima kwacho kwaunoita manje. Waiti vanhu panodyara mbeu paya, Waiti panguva yekuti vanhu vari kudyara mbeu munda, waiti ukasvika pamunda orova kona nemaporo, ukasvika munda orova kona nemaporo, orova kona nemaporo, uchimalizana pakati kunye kunama. Waiti ukasvika pamunda wako, waenda kukona yega yega yemunda, uchirova kona yemunda nenhengo yako yesikarudzi, kona yega yega worova nenhengo yako yesikarudzi, wozoenda pakati pemunda worova zvekare pasi nenhengo yako yesikarudzi. Kunama. Kunyeba here? Ichokwadi. Apa chiyangana kana kuvana, ukayangana anangovana vari bemuya. Zvino iko zvino zvichitarisawo nekunyange kuvana vako, iko zvinozvi ukavatarisa vamwe vana vako havana dzimba. Chokwadi. Apa kutawira kwakuchiita iwewe ndikushandira fovhoro. Kudaira kwauri kuita nekupupura chokwadi chako chauri kutaura zviri kundipa kuti ndikubatsire mahara, handidi chero muripo. Ndaifuna kukubagarisi, asi ngani yako kuitawira refridade. Ndaifunga kuda kukuripisa, asi mwoyo wekukuripisa handichina, nekuti uri kupindirana neni, uri kudaira chokwadi, uri kureva chokwadi sekuti Chirevambo dzvako zvinango apa ndareva zvakumenya dimba namaporo. Iwe chirevambo dzvako mbotidzive kuti chani chani mpiko dapasiva nanyabeza rapasa mangwana. Ndakupa pekutangira, ndini ndatanga kutsanangura zvawaiita, kuti wairova mativi mana emunda wako nepakati pemunda uchishandisa nhengo yako yesikarudzi. Ndini ndakupa mavambo, saka iwewe ndakuperera uchipedzisa wega kutsetsenura zvimwe sezviri kumberi kuzvawaiita nemhiko dzako. Zvese zvaichitika pakupombora wana zvisereva. Nezvese zvaoitika pakushandisa vana vako, uchivarara vana vako, uchivaita vakadzi nemushonga wako wegondwaturuka, zvese tsanangudza tinzwa. Ini pambeu ndaitora mwana mukomana, ndiye anodzvara mbeu. Kumunda, kumusha ndaitora mwanasikana, ndiye anosima hoko dzandaida puwa kwai, ndiye anosime hoko. Kupa kuzopombora poisita sei? Kupa kuzokwira vana vako apa wekwira sei? Ah, izvo zvese zvanguva pamhepo manje, kuti ndiziva kuti ko zviri kufamba sei, izvo zvanguva pamhepo. Uku kwaunogara ukasiyana ungani kunyenga? Saka kwaunogara zvinhu zvako zvakutaura zvekukwira vakadzi nemushonga gondwaturuka izvi, ukasiya vangani vausina kukwira? Ah, papa ndichaziva hangu. Utapedza vese? Saka Wakapedza vese here? Asi wakawanda. Ah, Vashoma here waukakwira kana kuti vakawanda? Vakawandisa. Wakawandisa. Eh. Chabwino. Saka apa wainakiriwa waita chimbotusa bwino bwino iwe. Mosi. Asi neumusa kana Yaingova mhepo, kuti zoti yakatanga semhepo iyoyi, yakangouya sechinhu changouya semhepo. Izwa kamusa. Tanzwa kuti vakawandisa vawakakwira. Saka sekuru vari kubvunza kuti chimbonatsa kutsanangura, waita zvekuita semhepo yacho, waizoziva sei kuti apa apa ndakwira, apa ndakwira, apa ndakwira mukadzi, apa ndakwira? Waiziva sei? Waizoitinzoinoti yanga iri mhepo? Chimbonatsa kutsanangura sekuru, zvaizodai zvodai zvodai zvodii? Ipapo ndaisingazivi zvakazokuti Wakuda kuzvenga? raita sekunge ishavi. Ai ai, asi vakuwanda. Saka maisiya maziziva sekuti ishavi, maitoziya maziziva sekuti ishavi, hakuna kuritumidza zita. Alright. Taurai zvaiitika, sekuru ndo vachazokuudza kuti ranga rishavi. Ndaitoita sezvazviri, ndosangana nemunhu ndasangosangana naye mumba. Maitenda kumba kwake? Ko ukasvika patsime panochera mvura waita sei? Ubva kana pachibhorani kana patsime Pachibhorani. panocherwa mvura nevakadzi waita? Ndaitora vhu rari redivisiro, ndaitora vhu nchinoisawo kumunda. Saka Nengo yangu. Waitora ivhu nenhengo yako uchinoisa kumunda? Eh. Saka ishavi iroro. Saka nhengo yako ndoyaishandisa kutora ivhu repachibhorani unoisa kumunda? Eh. Saka wese waitora ivhu repachibhorani, wese anenge azotsika ipapo, wese wese kundonyenga wese? Eh. Saka waiti ivhu repachibhorani paipai pawaitora ivhu apa, mhiko yako yeti vakadzi vese vaichera mvura ipapo vese waitovakwira? Vaitova vangu. Saka ndosaka tiri kuzoti nini. Watini muzukuru? Vaitova vangu. Saka raizoita shavi seko, handi yanga itori mhiko here yamakapiwa? Aiwa, ratova shavi, nekuti zvinhu izvo zvese zvangokuita sekunenzi shavi. Autorova. Saka usiku bodzi, utomboti usiku bodzi waishanda night shift, waigona kurova vangani, nhamba yavo wanga uchiri kuziva? Asi pausiku humwe chete iwe sekuziva kwako waitiwo vakadzi vangana waigona kukwira? Kana 30. Usiku wani. 30 30. Saka pa waisarudza hama here nevatorwa kana kuti waidii? Ndangosarudza vatorwa chete. Kuhama. Kuvana vako nekuhama Vana dzako. vangu haa tatakagarisana kure nakure. Igore ripi ramavanotora mushonga? Ma ma 70 Saka ma 72. Ma 72 muchiti pazuva 30. Apa nemakore mangani? Saka 50 times 30. 70 75. Une 75 years. 78. 78. Zvino wakazviti wakura kaizvi? Okay. Kwaye William hari kuende pana Hadi William. pana William imbotitsanangudzira. Iyo pano panoda kuzoti uzoreva nkani yaMpiko. Iwo toda tozotaura pamusoro pemhiko. Wazere Musa. Chadzoka kwauri toda kuzotaurawo panhau yemhiko. Muko. Apo William. Ndoindazve pamwe uko mushonga ndakatora kuningirikiro kubhinga. Ndoinda pamwe ndakapiwa mushonga mukadoma. Mukadoma ndakapiwa ndakaenda kune imwe n'anga yemukadoma ikandipa mushonga. Mushonga uyu chachiri chinyongo chitsvimbo chakadai. Chitsvimbo ichocho Mutaparija panza. chitsvimbo Vanhu vari ichocho panze amusaite noise. Chitsvimbo ichocho ndaigara nacho muchikwama. Chikwama. Saka Ukona munango akataura. Iyo kana zvinenge basi nembo dzikukuwana mbare. Uona mumwe wako anatsa kutsanangura zvakanaka nemhiko dzake zvese. Ndaita zvekugara nacho muchikwama. Ukada kuita seunonzvenga nzvenga Aiwa, zvinokuisa nyora. Handizvengi. Ndaisa muchikwama chitsvimbo ichi. Ndachiisa muchikwama chitsvimbo ichi. Chaiti ndikasvika pane munhu ano muroyi. Chaindi chaingondimutsa ndomuka. Ndadaro chitsvimbo chiya ndachigara nacho ndakapiwa hope. Kukanzi kana pane munhu aunogwa naye dzoita sehope idzi. Ndatora hope dziya kana unogwa naye anokugwa newe ukatora fodya yebute ukaisa pashe ikagara pashe chinotanga kufa in'anga yacho koteera munhu wacho. Saka zvinhu izvo zvaiti ndikazviita munhu iye anoto n'anga yacho inotofa ndotoa kuti n'anga munhu angachimupa mushonga anofa iye otevera. Wakauraya nangani? Ndakauraya Vanhu vanhu vanokauraya. 5. Vatorwa. Vaigwa neni nehama dzangu dzaifawo ipapo. Hama yakauraya ndimi nei? Uyo anenge akutaura zvine musoro. Hama hama yako Hama yangu hama yangu yandakauraya mukoma wangu. Aenzani? Ainzi Elif. Imi munomuziva Elif? Unomuziva here? Baba wani? Okay. Ndikatevera hama yangu sisi vangu vainzi Lake. Lake ndiani wenyu? Ndikazouraya uya werukaho murume wandakabata werukaho. Saka uda kuuraya nini futi? Haa papasina wandoda kuuraya zvazvotondinetsa. Ai ai. Ndanzwa uchitaura kuti n'anga yacho waiuraya. N'anga yacho aiwa. Pano manje. Nhasi ndauya pano zvangu zvabakwa nhasi zvabakwa zvaona chikuriri. Ndakutiurayira sekuti hazvi. Nhasi zvangu zvaona chikuririwo ndakurigwa ndasarenda. Ndaendera pano. Pane pamativi maiti maminefamba nekatsvimbo mukasvika pane muroyi Katsvimbo ikako. Katsvimbo ikako. Ndaugara ndapinda chechi. Aya mirai musati mapinda chechi. Maiti mukasvika nako pamuroyi kai kuratidza kuti uyu muroyi. Ndaimutsiwa. Mozoita sei? Kana ndamutsiwa ndokomuka ndosvina ndomuona achifamba achifamba. Okay. Ndaimuona achifamba. Saka ndaugara chitsvimbo chiya. Ndakachitsvaka mumba ndikachishayiwa. Handakuziva kuti chaindipi. Muchikwama uchishayiwa. Muchikwama ndachishayiwa. Kuti ndakakonwa mhiko dzacho chakanditiza. Wakakodza kuti mhiko yakuchita sei? Ndaingoigarira nacho muchikwama. Saka ndakachisiya mumba ndobva ndachishayiwa. Ipapo kutoti mumba kutotsvaka kutodii kutodii kutoti Mumwe munhu wakauza kuti ndandina chisvimbo chandikutsvaka uda uzane. Nyaya yeuroyi kai. Ndiani mumwe munhu wakaudza kuti Munhu andakaudza munhu andakaudza andaingoudza kuti hamuna kubata here pabhurugwe rangu kumukadzi. Hamuna kubata bhurugwe rangu mukadzi akati handina kubata. Mukadzi wangu ari kumusha ari kumusha. Kana ndambochiona Ndikaziva kuti pane zvandakakanganisa mumiko kuti ndigare nacho muchikwama, ndakasiya mumba. Ndo mhiko 1 yanga iripo chete yongoti ugare nacho muchikwama. Ndo mhuka yacho yandai ndigare nacho pandenge ndiri chete ndinacho. Alright, pakafa mukoma wako mhiko yanga iri yekuti chiafa apo. Mhuka yandakaitira mukoma wangu ini ndaiti ndikangoona hope dzikangouya dziya ndoisa fodya yangu mundiro yedanda. Ndikangota ndichigwitsiwa nini ndoisa mundiro yedanda. Kuya uya n'anga yake yakamupa mushonga uya achigwa nini otofa. Uya uya kofa n'anga iyo pokwera gore rimwe chete iyo wotevera. Ndadaro daka renyu ranga richine mukoma. Daka ndaingoita kuti uzvi zvai zvangouya kuhope dzangu. Oh, okay, okay. Zvai zvangouya kuhope dzangu kuti munhu anogwa neni. Ndanga ndisingatauri kuti ndinhingi, asi ndaingoti ndikangokurota iwe chero uri mukoma wangu ndongoita zviya. N'anga yotofa iyo yotevera. Vakapedza n'anga kaya. Vakaona vanhu 5, mune n'anga 5. Handi pakunamata. Pakunamata mai ndau yekunamata. Ndokutora zvimishonga zvangu. Ndobva ndaenda nazvo kuchechi, ndobva zvapisiwa. Kumapostori. Kumapostori. Kumasowe. Johani Masowe. Zvapisiwa zvimishonga zviya. Dambudziko rakabva ranyanyisa. Dambudziko rakanyanyisa. Nekuvana vangu. Nemumba. Nemumba muchina basa. Hamusina bonde. Hamusina bonde. Nevana vangu vanongogwara gwara. Hane hama dzanguwo dzinongondivenga. Kati, ha, kuchiko kuzondonamatawo. Mishonga ndapisa. Mishonga ndapisa. Ha, kuchiko. Ndikati, ha. Iwe vemweya vaiti chii? Vemweya? Vemweya vamwe umwe akanditi, ha, ko imi baba imi ndimi makasunga rudzi rwose. Ndikati, ndakasunga rudzi rwose. Kuchiko. Nai ndibatsirei. Hama dzangu hadzichandidi. Vanga vazvibatawo havachandidi. Saka ndokubva vana ava vauya, vana vakabva zvino vana vauya vakanditi baba tatambudzika. Vana vemukoma wangu, hama dzangu hama mukoma wangu auya akati baba ndatambudzika. Ti mwanangu neniwo zviri kutondinetsa. Moyo wangu unogwadza. Kushaya kusarendera. Ndashaya kuti ndozvisarendera hani. Handichazivi kuti zvinhu zvangu zviya zvakapanduka nchiti zvakatsva. Mwanangu shuwa handei kwamataura ikoko handei ndinoda. Mwana akakuudza ndoupa. Uyu mukomana. Vakatanga kuuya panapa ndena? Chii chakaita kuti muuye kwasekuru Tasvu? Kungoti nhamo mudzimba chero ari mumba hamuna rugare, vamwe vari kungorambwa, vana vakomana vanongoita marombe, vamwe vachingofa zvisina tsarukano. Ndizvo zvakaita kuti tizosvika pano. Masvika pano zvakanzi chii? Nyama kuenda kumapostori kwese hakuna kunoshanda. Makaigeza muteo? Tapedza tasarenda. Tapedza dhamu rese. Nhombo dzose. Alright, mauya panapa chii chakaitika? Tauya pano takapinda muno matare. Tete vakabva vahaka mhepo ikatanga kutaura munomu. Ndobva tazobuda. Sekuru vakangovhunza, ndofunga vanhu vatatu vaivhunza kuti vakafanei tichingoti hatizivi. Vakati mauya vana moga, tikati vabereki vedu vakabva. Ndobva tazoti mangwana tikati tachikumbira kuti tiinde kugirazi. Usacheme. Aiwa handichemi sekuru, takachema kare. Ndobva taenda kugirazi kuya, ndobva tanoona. Tikaona vanhu vatakaona tikachizodzoka muno. Tikati hanzvadzi yaivepo ndiye wandotevera. Akabva atya kuti aende anodana baba. Nekuti uyu mukuru angaenda kunhamo. Saka mukuru aenda kunhamo uyu ndobva mukuru azodzoka. Saka tagara 3 weeks tikaona kuti baba vedu havasati vauya kuti vati vana hatifambei. Ndobva tadzoka manje nemukuru nekuti mukuru aive nezvivindi zvekunodeedza baba. Ndobva mukuru auya pano akauya akataura kuna sekuru, sekuru akati aiwa chiinda kunodana vana baba vako. Mukomana mukuru ndobva akachiinda kunana baba kusvika tazouya nana baba vedu pano. Alright. Baba, mwana achiuya shoko makarigamuchira sei? Saka ndangosvika ndichirigamuchira. Handina kana chimwe chandangoda mwana wangu waita. Ndanditoshaiwawo kuti zvinhu zvandiremera. Chokwadi. Chokwadi. Vana vose chero kwanguwo zviri kundinetsa. Eh. Vana havasi kugara, vana havasi kugara mumisha. Ndotoita mwana wekutorera, kana ndototengesa zvibagwe ndopa mwana sepo yekuwacha, murume akamutaramuka. Agona mwanasikana ari papa? Mwanasikana wangu hapana. Okay. Ndikati aiwa, vana vatambudzika mumusha. Wangoti uyu mwana ndinoti muwondudza gonzo waturuka. Ndikati ha mava ndino, ndikati aiwa, zvandiremera mwanangu. Handei. Handei. Saka kwamaitofamba maitobata baba wenyu kana kuti madzibaba enyu ari tuwa? Tachivabata. Chimwe chitonzi murume murakadzi zvikwambo. Eh, ndizvozvo. Saka toda kuziva kuti zvikwambo zvina zvipanani zvaichiita vakadzi. Ah, ndiyoyo kamushonga yekurima vamutora. Ko achiti ataura akati Musa. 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 Ndiye kanga kakuromberai kuti asi manzi achitaura dairwa makona nanhengo patsime pese aingoti akamunokora ndakananzwa nyaya yake basi. But naye baba baba Musa, imi maenda kun'anga, in'anga yekumusha kupiyo yamakatora? N'anga dzakawandisa. Oh. Dzakawandisa. Chamaida kuita mari nekurima. Mari nokurima. Eh. Upenyu hwakanaka. Eh. Asi zvikashaya basa. Zvakashaya basa. Saka alright, muri pan'anga senge kwasekuru Tasvu kuno, mubva manzi naiwo Musa, ndakukupa mushonga uyu, wakunoita zvaunoita, unotenderera pakona yemunda, wosvika nenhengo yako woti ta, wotendera woenda apo, woti ta, wotendera woenda apo, woti ta. In normal sense, baba, munenge muchiti muri kuitii? Hapana. Aiwa, izvizvi hapa hapana pamaipiwa ipapo. Pataipiwa taiti hazvinofamba, hapana chakafamba pano. Saka munda wairwa usiku here nanhengo wairwa nguva dzipi? Usiku. Aish. Mukadzi aisara akarara kumba? Eh. Vana venyu vari kuseka nhamo serugare. Ari mukuzwa kuti kana wega ngatiti tiri muno mun'anga, nditi masekuru Tasvu tauya, sekuru Tasvu vari kukupai mhiko yakaita sekisa iyoyo kuti aende unotamba usiku, woenda pakona yemunda, unoti ta, shuwa shuwa. Mungaita mbiri. Andizemisekuru, andizeninini. Aiwa, mbomira kupidza, imbomira, takudzidzisana, takudzidzisa, imbomirai kupidza, ngatidzokere kuma Ndasarenda, ukaona munhu achiti ndasarenda. Eh. Ndasarenda. Ndanamata Mwari Eh. kuti Mwari ndikomborerei munda imomo, kana muri mumunda. Eh. Ndonamata kuti Mwari ndikomborerei, ndisave nemweya wakadaro. Eh. Indava namakore 4 zvino ndisingambobve ndaisa panhengo idzodzidzi. Eh. Kungodzvara chete, ndakatoona hazvibetseri kutoita wese. Uchaisa panhengo. Eh, kutoita wese. Alright, imi ava vataura kuti vakamboenda kumapostori, vakati unopisa zvaka zvaita wese. Kwe madzibaba Musa, chii chamakaitawo? Makambonosarenda kana kuzvitsvaga kuti nai zvinhu, onai mhuri iri kutambura, chikafu hachisi kubuda, pane kwamakamboendawo? Ndaisi handichamboenda kana kun'anga kana kupi. Mama kutoti- Kwandaindodomboenda kumasvikiro. Eh. Eh, Vaiti imwe nyika yaidaidomboenda. Vaiti chiko? Havaingonditsanangurira kuti ko pano mukama wenyu wakabata. Eh. Ndezvavaitaurira. O, imi maisiwa? Haindaisiwa. Aizvika uri panapa wakasvuriwa. Saka pano mabatwa nasekuru Tasvu? Aiwa, tabata. Alright, mukuru ndiani pakati penyu muri tu? Ndini. Ndimi. Mhuri yenyu iripo iyi, mashoko amuda kutaura kumhuri kwenyu ndeyekuti chii? Iyi hai, ndokumbira mhuri kwandiri, kana kuti pane zvavakasanganawo nazvo kwandiri, ndokumbira wangu ruregerero, vazukuru vangu. Ah, kusangana vakasangana nazvo. Eh, ndokumbira ruregerero wakakura zvikuru. Eh. Apa inzwa muzukuru, asati akumbira regerero kapo zvinhu asati zvauya. Eh. Taimbotora chi zvinhu zvenyu, hakuna munhu anoreurura kuti ini ndikari muroyi, wairoya nechii, saka zvenyu zvida papi? Nhau iripo, usachimbidza kumbira ruregerero, muzukuru. Eh, apa tatasira kuti shoko rako rokufanira kutaura kuvana. Vanangu, chanoda kutaura kwamuri ndechekuti ndazvipira kukusunungurai forever, handitika? Ende zvinhu zvako zvawaishandisa pauroyi hwako, zvinhu zvangu zvandaishandisa, zvandaisa pachinhengo changu nezvese, ndakunozvitora zvive panapa, tizviparadze pamberi pasekuru, mhuri dzangu muchiona, zviparadze, titange kurarama upenyu hutsva hune rudo. Handi zviriko, asekuru vanokubatsirai, ndondo asekuru vanokubatsira. Ndosati kuti mashoko enyu mabatsirwa nemuzukuru mukuru wasekuru ndeyekuti chii kumhuri yenyu iri panapa? Chiripo ndechekuti chi musatye kutaura. Nekuti zvichidaka hamuzofa makawana futi mukana wekutaura navo zvimwe zvinhu zviri kunze kwemwoyo wenyu nekutadza kwamakaita se kwamakaita. Handiti chikuru ndeyekuti alright, ngatiti tikurerutsire, makatadza nekusaziva. Handitika saka mhuri yenyu vakasununguka ava, havana kana kukushatirirwa, ndosaka vakatofamba vakauya chi vakauya kuno. Mashoko amungadi kungovataurirawo tisati taenda pakuvarika, imbomirai imi munin'ina wacho, takutanga madzibaba Musa vasati vataura. Ini vana vangu, ndakatadza nekusaziva. Ini ndaingoti zvo zvinoti zvinoita mukugara kwangu, ndasingafungi zvinoafecta kana munhu. Ndaingoti hai, zvinhu zvechi zviri right, asi singazivi kuti zvinhu zviri kutokanganisa dzinza. Ndo mashoko angu. Pana baba munini vacho. Ine vanangu, ndiregerereiwo. Haya, vasati vakuregererai. Vanangu, ndakatadza nekusaziva, nekuti ndaiti kuda zvinondiraramisa, asi zvinouraya. Ndakatadza nekusaziva. Ndaingoti kuda munhu anogwa neni, vamwe asingagwi neni. Ndiregererei. Saka hausi kuda kuti sekuru vakubatsirei pamusoro pechitsvimbo ichi chikasanduka ichichechi kuti chigone kuparadzwa here? Ndinoda kuti, ndosaka ndatouya ndachitaura. Kupedza zvese kutaura zvese. Ndinoda chisvimbo ichocho kuti chibve, chibve, nekuti ndakachishayiwa. Sekuru vandibatsire. Munoziva kuti sei tichibvunza baba? Tinenge tichida kuti mupupure nemuromo wenyu. Chibve. Tiri mukuzviona. Kuti Nemwoyo wenyu. ndisasiye. Zvisina kumanikidzwa. Zvisina kumanikidzwa. So that zvinokwanisa kubuilda ukama hwenyu nevanhu. Ndoda kuti ndisasiye, ndosaka ndachitaura kuti Saka ndoda mai, kana kuti muchitaura ndisasiye. tichikusvinai svinai. Aiwa. Zvidiwe. Aiwa, chitsvimbo ichocho chakadoipa because ndakachishayiwa. Chakadoipa because ndakachishayiwa. Kwete kuti chakaipa nekuti ukachishayiwa, chakaipa nekuti chikauraya hama dzako. Chakauraya hama dzangu. Asi hamuna mbobvunza here kuti zvichazoguma nepi kana muchipiwa zvinhu izvi? Tichipiwa zvinhu izvi, havatauri vamwe. Hamubvunze. Hatibvunzi. Ya, because mune makutoona bling bling. Ndoti ha, zvandinakira. Kandi pasina chandanakirwa nacho. Ndaingoti zvandinakira ndichipiwa. Ndongotora kangu, kungoti ha, zvaita zvangu, zvinoita, asi riri dambudziko randazvipa. Handiti alright, ndakutanga munin'ina wenyara apo. Madzikoma ako ataurawo zvichi pamwoyo pake pavo. Imi muda kutiwo chi baba munini wacho? Inini? Ehe. Hai, ndikuti madzikoma angu ka, ramakabata iguru, haritambwi naro. Dai mazviita nomwoyo wenyu uri pachokwadi, zvinhu izvozvi zvibve zvabva. Rudzi vana vedu vakure vakabatana, vachiziva kuti ava madzibaba edu. Vanobva vaita fanika nyuchi. In fact, vana vouya, kana paita dambudziko vanoatenda. Zvino kana pakadai, vana vanenge vachitya kuti a tikapa uyu, zviro kwazvo uyu munhu uyu muroyi. Zvino apa ngavazviise pachokwadi, zvibude pachokwadi zvinhu zvose, pasasare chimwe chinhu chinonzi chasara. Zvose ngazvibude. Handi mayatsinza shoko ravo, pachokwadi. Pachokwadi. Ya, kwete kusara kana kamwe kapisi kekuti hanzi pachokwadi. Ko baba munini vacha? Pachokwadi. Hai, ndinoti madzikoma angu, tanga tisingazivi hedu. Ini sanikaenda singanyanyi kuziva kuti mabasa aya akanga akamira sei, asi nokudaro tanzwa mabasa enyu nokupfurikidza nasekuru vataringa pano, Sekuru Taso. Saka ini ndinoti dai zvaa zvabvira, mhuri yose iyi maiita kuti ive mhuri inosangana, musasiyire mumushonga kana kuti zvikwambo zvimwe, kana pane zvimwe zvamakanobatawo, zvimwe zvamusanga. Zvikwambo zvinongotaurwa kuti kune zvikwambo, saka umwe neumwe anonzi ane chake chake, vanoenda vachitaura vachidaro. Saka tinokumbira kuti dai matsetsenura zvinhu izvozvo, tisadzokorore futi mujambwa ratatinaro. Hapana kana chandaa ndichiita weni munonawo. Ndakaenda kucollege ipo pano muchizviona, asi handina chandakazonobuda nacho college kwacho. Muno muHarare ndikamboenda kune imwe college, hakuna chandakanobuda nacho, ndichitorerwa njere, pfungwa chaidzo chaidzo. Saka Ndaingokumbira kuti itai zvinhu zvenyu zvamakajekesa zvizhinji kutiitira kuti tose tifambirwe neupenyu. Ndati ndoaya. Vari kutinzwa. Ko mumwe wacho uri mwana kana kuti chiya wakoma? Uri mwana? Baba ako ndevapa? Ah, okay. Mashoko kunana baba mukuru. Ndongoti ngavaite kuti zvinhu zvavo zvive zvechokwadi kuitira kuti tisarambe tichitambudzika. Mumwe mwana wacho Titokuda kuti zvinhu zvavo zvibude pachena, kana zvichitogwa zvitogwa, towana kusunungurwawo. Haa, ini ndongotiwo kunana baba vangu sevanhu vandakafambira ndikanotaura navo, vakaratidza kuti zvinhu izvi ivo havachazvii. Takanga tichitaura, vakaratidza kubatikana nezvandakavatsanangurirawo, ndichivaonesawo kuti mukatarirawo kuti ini mwana wenyu handisi chituta, but tarirai kuti life yangu iri kuindipi, nekwandiri kubva chaiko handikuzivi, nemadzimai chaivo mubatigarisana. Saka ini ndiri kuti nana baba ngavatichenure zvinhu zvavo zvese zvitogwe, pasawane umwe chete anosara kana nechinhu one chekuti mangwana futi tozozvinzwa kuti futi kune something chiripo. Zvese ngazvingopera, tova nerudo kwokuti tikudei sevabereki vedu, kwete kuti tikutyei kuti tikakuonai totiza kuti munhu yatamuona. Tofanira kusungunuka kwamuri. Ndofunga ndo mashoko angu. Mwanasikana, Ndinongoti kuna baba vangu. Ndiwe wakauya kuno kwasekuru Tasvu? Eh, tisu takauya kuno kwasekuru. Wakaona muroi pagirasi? Eh. Ah, okay. Ndinongoti kuna vana baba vangu, itai zvinhu zvinoita kuti isu tisakutyei, tigone kuramba tisafunge sesu takafirwa nababa, tisanyanya kufunga kuti baba zvavasina zveshuwa hapachina vachakunotorera matambudziko. Kana mafunga zvekuti musiye zvinhu izvi, chizvisiyai zvachose. Mm. Ndinongoti vana baba, aiwa, kusumuka kwenyu kwakatifadza zvisingaiti. Wanga uri mufaro mukuru kuti makatenda kusumuka kuuya pano. Mauya mukabvuma pasina kumanikidzwa, ende muchitotaura kuti manetawo, matambura nezvinhu izvi. Aiwa, izvozvo ndo zvandiri kunyanya kufara nazvo. Chizviuyaiwo nazvo zvose nemwoyo wenyu unoda sekubvuma kwamaita pano. Andinongotiwo ndiona bhuti vangu, ndinoti tinotendawo, takafara tichinzwa kuti especially indaifunga bhuti vangu William, ndiva ndaifunga kuti ndiwo muroyi mukuru. Vachichinzwa kuchinzi nemwana wanzvadzi yangu vasvika kuSanyati, takaridza mururu kufara kuti zvedu zvadii, Zvaita. zvaita. Saka nokuda taiziva kuti kwasekuru Tasvu hakuna chinokona, kwasekuru Tasvu zvinotoita chete. Saka naizvozvo tasvika pasekuru Tasvu, imi titorai zvinhu zvenyu zvese, kunyange zvamusina kutaura, handizi zvichingouya pano zvisarendewo. Isu hanzvadzi dzenyu tiroorwewo, muite muwanewo makwasha, muti mukasangana nemakwasha mutengewo madhiringi, ndozvatiri kushuvirawo. Ha, ininiwo ndinoti kunana baba mukuru vangu, vana baba vangu, shuwa vana baba, tisunungureiwo zveshuwa, sezvo mabvuma kuti zvinhu munazvo, chiregaiwo kuva nezvamunosiya. Matambudziko ose amakaisawo kwatiri varoora venyu, kuvana venyu, kune vazukuru, kwese, shuwa bvisai, taurai zvose vana baba zvamunazvo. Hapachisina mwana akakutsamwirai kana munhu akakutsamwirai, saka chiregai kuvanza zvinhu zvese, zvibudisei nhasi, tiyamurwe zuva ranhasi rino, zvingopera zvinhu zvese, nekuti hatizokundi kukwanisa kudzoka futi muno mudare rino zvakare. Ndotenda hangu vana baba. Munogamuchira here mashoko anobva kumhuri yenyu, baba William nababa Musa? Aiwa, tinogamuchira, tinototendawo vana vedu nekufamba kwavakaita kusvika pano. Kureva kuti mudzimu yedu haidi chakaipa. Tasvikawo isi tikazvibvuma, tabvuma kuti isi ndasvika ndikazvibvuma, indangobvumira pamusoro. Ndikati mwanangu, kana imba chaicho ndikutadza kuvaka imba. Handiti taurai, baba Musa. Shuwa shuwa, mudzimu yedu haidi urongwa zvachose. Ukaromba zveshuwa wazviparira imwe gava guru mukati memusha. Chokwadi, dei zvazvagona tapedza sekutasu vatibatsira basa iri, vagoona zvekuti tigoona zvekuti richaramba richiindira here. Ha, kupera rinopera. Sekuru Tasvu, tateguru Tasvu, Mhuri yenyu yauya ichitipai way forward. Apa chandikufuna adzukuru. Chandiri kuda vazukuru ndechichi. Mukanzwa kuti Tatsvu. Kana muchinzwa kuti Tasvu. Ndini Tasvu wacho. Ndini tateguru venyu Tasvu vacho vamurimo mukati medare ravo nhasi. Nkani yandifuna. Nhau yandiri kuda. Ukanzwa kuti ufiti wamara. Kana pose pamunonzwa kuti uroyi hwapera. Ufiti umara rinakureva basi. Uroyi haupere nekungotaura chete nemuromo. Mufunika dzundidzo zvakukwatisa ntchito zvibwere pano atete zvishoke midiya vantu vachipesa. Kupera kweuroyi hunge hurombwa hwenyu hwakafanana nezvikwambo, zvivanda, zvidhoma zvamunoshandisa hunge zvauya pano zvopondwa nasekuru Tasvu ari masikati munhu wese achiona zvopiswa ndopotochitangira kuti uroyi hwapera. Zvinhu zvikarega kumara izvo paribe kumara kwakufita. Zvinhu zvakaita sezvino zvinosishandiswa nevaroyi pauroyi hwavo kana zvisina kuparadzwa uroyi hunenge husina kupera. Saka nkani ifuna kuti izvo zvimare zvipere sekutawira kwambuchiita panapa tirambadzi. Saka nhau iripo ndeyekuti tiri kuda tose kuti uroyi hwamaiita kumhuri hupere. Saka pakudavira kwenyu kwese kwamuri kuita pane abatirwa demo here kana kuti arwiswa kana kuti amanikidzwa kuti adavire zvaasingazivi pakati penyu naWilliam naMusa? Hapana. Kana ndikayangana ufiti wenyu ndowana uno. Kana iko zvino ndakacherechedza uroyi hwenyu chaiwo chaiwo handiwe wana udiki. Ine ndotofuna mvindo dza ufiti dzokuti dzikabwera dziyamba kuita makani naundosvika ndakutawira zvo manyazi naiwe. Ndinoda varoyi vakuru vakuru vekuti vakapinda muno matare mangu vachimboramba neuroyi hwavo, ndozovaratidza utasvu hwangu, ndovatasvura uroyi hwozobuda vatanga vanetsa, kwete kungosvika kutanga tanga muchidaira kunge topweresa. Hamusi varoyi kwandiri. Tichipisane pamwe. Zvanzi rimwe zita ndinonzi Chipisana. Unochipa kuchipa kudzoka Zvanzi pazero. zvichireva kuti ndinokuchipisai kudzoka pazero chaipo. Phone after 30 minutes. After 30 minutes? Yeah. Okay, ndichafona. Maita basa sekuru. Ndatenda. Okay, bye. Samba nkani atakuchiita ya nkani yakuti parongo manobhuro kuti papezeke gazorini zvinhu zvipite katengewa zvibwere pano izvi zvinhu kudzifuna nakufurumira izvi. Saka nhau iripo ya yekuti chasara kuti imimi ndikupe mukana muronge kuti mungaite sei kuti muwane mafuta emotokari kuti zvinhu zviende zvinotorwa nekuchimbidza kusanyati zvikwambo izvi. Mawa ndiye zvinofana kutengewa. Mangwana chaiye zvikwambo zvinofana zvitonotorwa kusanyati zvive pana zviparadza. Apa rero pane zvinhu zvapita katengwa kugwanda. Iko zvino nhasi unokutaura patone zvimwe zvatotorwa kugwanda. Vanhu vatouruka kare so. Zvimwe zvatotorwa kuchinhoi vanhu vatoenda kare izvo. Mumba payo. Iwe muna garimoto? Mune motokari here? Saka munongoyangana gazorini mupasiwa magarimoto tirisheyo panza. Saka zvamuchaita ndichakubatsirai, ndichakupai motokari yamuchashandisa. Imimi chenyu chamuchaita muchakutsvaga mafuta epetrol kana kuti diesel. Basa renyu roitwa mangwana, zvinhu zvinotorwa mangwana zvinhu zvaapano. Mukazoshoka panze muchacheza narapacha vanhu vamunocheza nawo nkani yamagazorini. Kana Inoita nezvemagazorini. Kana mazobuda panze munozotaura nesu vazukuru vasekuru, ndisu tinozoronga nemi nezvemafuta emotokari, panenge mafuta ane uwandu ukadii mogadzirisa izvo zvazvicharongwa muno mudare masekuru. Apa avo vana dzvindo vafanira kupasiwa mankwara ikomborosa kusvika vabwera nadzvinhu zvavo pano. Iko zvino Musa naWilliam vanofanira kuti vapiwe mushonga wavachaisa muhomwe mavo wavachagara nawo kusvikira zvinhu zvavo zvikwambo zvavo zvauya pano, ndokuti vazobvisa mushonga uyo vachimudzora kuna sekuru. Mazvinzwa zvakanaka vazukuru. Aiwa, yeah. Thank you.